Tishunga mata manga serious. Sunday. Bana kuti avaizo kuchete. Ombiya a paruna kopo, ai ombiya mudere. Zvidande. Kaine na kuti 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 kuti. Aga kanya speed no wana kwa. Kuti kuti kuti. Ava vano iziki ava. Ana kuzo kuintroduce aika. Yano iziki. Ziggy, I'm my father. You are going to Ziggy, my son. We are not Ziggy. We are not Ziggy. So, Pasha Darika, which are Taurashi, and I should not have the Timotomoshi